Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Kwaziwai, kwaziwai. Zvinosimba makasimba here sekuru? Ndakasimba ini. Ndagara ndakasimba kare ndingasimba. Munongoti wokwaziwai changamire. Kwaziwai changamire. Hanzi kwamabva kwakadii? Ah, kwatabva tiriko tiriko. Aiwa, kunonzi kutsvene. Kutsvene. Kana kuti idzudzo. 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 Hameno tikakanganisa tikabvunza mutupo munoerei? Ndini Gushungu. Gushungu. Oh. Hatisataura zvakawanda. Tafara nekuziva. Makambotsikawo here mukati menzvimbo dzakadai? Ah, Kana kumapostori ese matare. Kumapostori handisati nda asi kune vakambonditi ndigouya ndikazotadza ndikazokundikana. Pamusoro muzukuru, mhinduro dzemuno mumatare masekuru Shumba ihongu kana kwete. Zvichireva izvo sekuru pavanenge vachikubvunzai matare kana pavanenge vachipatsanura matare avo ihongu kwete hongu kwete. Muchazopiwa zvenyu nguva yekubvunza kana kutsanangura kana kuzopawo zvichemo kana zvese zvamunoda kuita kana Changamire vachinge vapedza matare. Hongu pane zvamunoziva kwete pane zvamunenge musina ruzivo nazvo. Ndapanzwa. Ndapanzwa. Zvinotendwa. Mabva kupi? Ndi ndabva kuGrinora. Muno mutuna Changamire. Muno mutuna. Chinokudzwa. Tafara kuzivai. Neni ndafara kuzivai sekuru. Wakambondione? Ah, ndandisati ndambokuonai. Ah, ndanga ndisati ndambokuonai. Zvinokudzwa. Apo wandiona? Apa nda apa ndakuonai. Uri kunzwa sei manje? Ah, ndiri kunzwa kusununguka. Ndiri kunzwa kufara. Uri kunzwa kufara? Titogarai masununguka. Hanzi ngaagara asununguka. Garai henyu masununguka. Tiri patinotaura nyaya muchitaura nachangamire imi misunungukai. Hamuno munoitwa sunungukai. Mukufamba kwako mwanangu, ndambokubvunza kuti wakambofamba here nzira dzechikaranga? Ah, nzira dzechikaranga handisati ndambodzifamba, ndoita zvekuratidzwa kumakope asi. Hongu, kwete. Kwete, handisati ndambodzifamba. Unozvizivawo here kuti une chikaranga chigere pauri? Hanzi makambozvinzwa here kuti mune chivanhu chigere pamuri? Ah, ndakambozvinzwa. Unozvizivawo here kuti iwe pauri ipapa pane zvinhu zvakawandisa zviri pauri? Chikaranga chako chine midzimu mizhinji igere pauri. Ndinodaira kudaro. Unoita zvokuratidzwa? Ndinonyanya kuita. Machira auinawo mukati memusha wako ndei? Ndine machira andina handina machira. Pari zvino handina. Handisi kureva machira ekufuka kudai. Kuti uvate. Ndikureva echikaranga. Echikaranga chaiwo handi hakuna. Kune jira reruvara rwedenga randakanzi namuchembere vemudzinza mangu amangweni ndigotenga ndiuye naro pane nyaya dzangu dzakanga dziri kumatare ndikatenga ndikanovapa. Ndoataurwa. Ndiroro jira randakatenga ndikasiira ndatete tovaita atete nokuti ndevekudzinza rimwe chete neni asi vane chikara. Saka iwewo ngochifungwa ndiri kubvunza jira randisiri kuona. Ah, ndanga inini ndanga ndisina ndanga ndafunga kuti muri kubvunza riri kumba kwangu saka ndandiri kuzama kutarisa kuti jira racho riri papi kana ndichiri ndabva ndazoziva manje ndazokasika kurangarira kuti pasina nguva refu ndakabva kutenga jira iroro zvechokwadi. Zvino kana ndichibvunza mwanangu pfungwa ngadziende pamwe. Zvandakubvunza izvozvo, ndabvunza kuti ndirii? Ndozvandabvunza. Ndirii? Ah, ndandisina kunge ndakatsanangurirwa kuti ndirei vakati nditenge bedzi rigosumwa vagorisuma mumusha mudzinza medu ndatete zvavo asi toti midzimu yavanoshandisa ndeyekwagushungo. Uyezve nenyora dziri pamhanza pako ndedzei? Handisati ndambodzisangana nadzo nokuti pane pandakaita tsaona ndikachekeka apa ndikachekeka apa neapa itsaona yemumugwagwa saka pane pane Handisi kureva apa pamusoro apa. Ndikureva apa pako apa. Apa handisati nda handisati ndambosangana nadzo idzodzo Amai vangu shava. Zvimwe zvinhu zvinogona kuitika Unoziva nyora usingazivi. dzinofamba dzakadai. Hakuna nyora inofamba yakadai ikudai. Alright, mwanangu. Wapinda pano mukati mematare ano ndizvo Ndizvo. Uchifambira dare remhuri yako iwewe kuti ukwanise kunzwisisa kuti mhuri yako ndeipi. Hongu, ndizvo. Handivi? Ndizvo. Unozizivawo here mwanangu kuti iwe mukati mekurarama kwako ropa rako iwewe ndere mukati memusha weDzimbahwe? Hongu. Uyu mwana agere apo. Mukati meushe, kana zvinzi Dzimbahwe zviri kureva ushe. Uyu mwana agere apo. Hongu, nda Kana vanhu vachiramba mwanangu vachikunyepera, unonzi wakunyeperwa. Kana vanhu vachiramba vachikunyepera mukati memusha iwe, iwe ropa rako iwewe ndere mukati meZimbabwe rinoi. Rozvinzwa? Ndiri kupanzwa, sekuru. Handicha ndotaura nemazita. Taura nemazita, changa. Ndotaura nemazita. Nemazita ndo zvatofanira. Zvinonzi zita remunhu akafa wamainditaura musi uya kuti akazoitwa batanism. Aimbova mutungamiriri wenyika. Chindiudza zita racho ya munoona mwana akomana varume zvamunoita ka. Unoziva here kuti uri mwana wemutungamiri wenyika? Ndakanzwa sekudaro. Unozviziva? Ndinoziva asi toti ndakanzwa sekudaro nekuti pandakatangawo kuzviziva ndakatozviziva ndatonzwa. Ini ndiri pano ndiri kutaura kuti Hongu. iwewe mwana, iwewe uri mwana wemutungamiriri wenyika, uri kuzinzwa? Ndiri kupanzwa. Iwe Sekuru. Iwe uri mwana wemutungamiriri wenyika. Nyangwe dai aive mupenyu ndaimubvunza nyaya idzo dzaiziva. Ah, ndakukumbuka manje. Kumbukai, changa. Nyangwe dai aive mupenyu ndaimubvunza nyaya iyoyo anodini. Anoiziva. Nyaya iyi anoiziva. Haina kuitika nhasi, yakaitika kare, ine makore nemakore. Asika varume zvavanoita ka, mwanangu, zvinhu zvandiri kutaura panapa, dai baba vako vanga vari vapenyu ava ndovadaitongesa vagara chivabvunza kana kuvaendera ikoko ndaenda. Ndinoti nyaya iyi hamuizivi here? Ti wamakamboti munokuziva kuti makasiya maitei? Une ropa reumambo. Ropa reushe. Ndiri kupanzwa, sekuru. Iwe uri mwana waMugabe, ndunzandudare. Ndiri kupanzwa, sekuru. Iwe hauna kuzvinzwa nemapenyu? Ndakazvinzwa nemapenyu. Wakamboenda here kunotariswa ngazi iyi nevana vacho? Mbakandotariswa here ropa nevana vacho? Kana nehama dzacho? Ava vana vacho vakaramba. Toti anonzi chi pachirungu vanoti lawyer ravo raimirira Gweta ravo. Gweta ravo rakaramba kuti ava vauyi kunotariswa ropa pamwe chete newe, asi ndakaenda neveukama. Ropa rikanobuda richitaurwa kuti eh, i 99,9987. Zvakurevei? Zvinoreva kuti iropa rimwe chete. Ndozvandataura. Ndati uyu mwana wani? Zvimwe zvara zvapesa here nezvataurwa naChangamire zvape. Zviri kupesana. Hazvisi kupesana. Zviri kupesana. Hazvisi kupesana. Kana dai wanga usiri mwana wacho, inini panapa ndinotoudza vamwe kuti mwana haasi wako uyu. Pano pandigere pana vazhinji vandinoudza kuti mwana uyu haasi wako uyu. Mwana uyu haasi wako uyu. Mwana uyu haasi wako uyu. Iwe ndakuudza kuti uri mwana waMugabe ndozvandataura. Uye apa ndakatotsamwa kuti sei ndisina Uri mwana kuzvitaura. waMugabe iwewe. Ndapanzwa. Baba vako ndo vanoziva kuti vaidzifamba sei. Ndatiriwe. Aiwa taisa. Kwavaenda ikoko tatiriko. Aiwa taisa vako. Ndiri kungokuudza kuti uri mwana waMugabe iwe. Zvekuti baba vako dai vanga vari vapenyu izvezvi izvi dai vanga vari vapenyu. Vachidzimiririra nyaya dzavo. Vaidzimiririra. Vaidzimiririra. Ana Shumba ndozvatinoita kati neuyanga. Akwazvo. Uyanga hoka. Vaidzimirira nyaya dzavo. Asi chinenge chiri chokwadi. Ndiye ndichinyepa. Aiwa chinenge chiri chokwadi. Iwe mwana iwe. Yobva yangu yakwira. Ah, chokwadi. Ndine zvakawanda zvandinoda kutsanangura ipapo. Tsanangurai changamire. Chinenge chiri chokwadi. Chemazvokwadi. Uchaziva zvizhinji apo. Wazvinzwa? Hongu. Uchaziva zvizhinji. Hongu sekuru. Indonzi kariko kagumi nemuswe muriwo ndoitsebawo. Ndiro changamire. Uchaziva zvizhinji. Ndichakutsanangurira. Ndaa nekuti hauzivi chero kune madzitateguru ako. Kana kuna ana changamire vako haukuzivi. Ichokwadi. Uri kuzvinzwa? Ichokwadi. Hauna zivo. Ichokwadi. Asi ndoiziva. Ah. Kwaedza nguva iyi. Akwaedza. Mwanangu, Sekuru. mati madzokorodza paya mati mazwa anga achitaura anga achiti mati akaenda kundotorwa ngazi. Hongu. Izhinzi. Zvichinzi pazvinonoongororwa hapana chikamu chidiki ndechekwaamai, chikamu chihombe ndechekwababa, zvichireva kuti ukamu chihombe igushungo mwana weuku. Wanotorwa ngazi nana? Ndakanotorwa ngazi nemuzukuru mwana watete asi pane paropa racho pamatorero avaiita vaitora ropa raamai vake iye nekuti amai vake ndivo hanzvadzi yababa ndoravakatora vachiita kuti vafananidze neropa rangu inini rababa vangu inini. Saka ropa rangu inini paitorwa pachinzi rababa remuzukuruwo potorwa raamai vake ndo raifananidzwa kuti rionekwe kuti rinonofanana here ndopakabuda pachiratidza kuti iye ropa raamai vake ndo rimwe chete nerababa vangu ndo riri kunzi rakangofanana ropa iroro. Haiwa. Haiwa ndozvandakutsanangurira kuti ndokudzinza kwako mwana. Ndinotenda sekuru. Ndokudzinza rako chairo chairo. Ndinotenda sekuru. Unoziva ndakutarisa so ndiri kuona zvinhu zvakawandisa. Ndiri kuona zvinhu zvakawandisa ipapa apa. Ndokudzinza rako ikoko. Ndinotenda sekuru. Ndokudzinza rako. Ndimi warwi wehondo kai? Hongu. Ndimi makadzirwa? Hongu. Tisu. Chokwadi. Kuti nyika yetu rusununguko ndimi. Makadzirwa here? Hongu, ichokwadi. Wakaenda kuhondo here kudaira kuti? Ndikureva. Baba vako ndo wakaenda kuhondo. Ndikureva pakuti iniwo kuhondo ikoko ndokwandakazvarirwa. Saka ndinenge ndangoti vanhu chero namanje vanongoti ndimi, ndimi makarwa hondo kana vaMunangagwa patakavaona vakangoti imi vana vakazvarirwa kuhondo ndimi magamba acho nokuti manga musingakwanise kutiza. Saka kuhondo ndokwakaitika zvinhu izvi. Ndozvaanotaura. Ari kuti Kuhondo ndopakabuda nyaya idzi. Ndopakabuda nyaya idzi kuhondo ikoko. Ndopadzakaitikira. Ndokwadzakaitikira ikoko. Vakuya nemwana nemusoro yemwana. Aya, ibasa. Saka toti baba ava vane vana vangani izvi? Ndichaziva kana kuti vangani. Uchaziva? Kubva mavasati vapera. Aiwa. Ah, kumusha patakaenda pavakashaya pane vakauya tanga takati wandei asi mumwe hake akazonzi ndikurukure naye paakauya ndakasangana naye kwababa munini munini kwababa munini kwakariga mombe ndikasangana naye ikoko asi dambudziko raakazoita hameno kuti chii chakazoitika kuti nhamba dzake ndikagumisira ndisina asi iye akanga anzi apote achitaura neni haana kuzomboita se haana kuzombo haana kuzombotaura neni kuburikidza nekuti akaona kunge nekuti akanzi iwe upota uchitaura neuyu nekuti iwewe ndiwe nyaya yako iyo ndiwe wanga usati wazikanwa kumusha kwazvimba uko zvino uyu anotozikanwa saka iwe kuti umuti uri kuda kumutora uchienda naye kunoti unoti muzikanwe muri pamwe chete hazvibudi iwewe unofamba pachako asi iwewe kutaura neuyu muchionesana achikuudza kuti enda unoona nhingi enda unoona nhingi enda unoona nhingi ndozvamunofanira kuita ndozvaakaudzwa nababa munini vaye paakaudzwa izvozvo mani anenge akabva kubva ipapo haana kuzombotaura kana kundifonera kana kunditsvaga kana kutaura neni haa asi nhasi wagutsikana here eh hongu ndagutsikana Zvakabuda kwawakaenda zvinotorwa ngazi yako. Zvinotorwa ropa. Pandakuudza kuti uri mwana wanhingi wanga wanditsanangurira here kuti uri wakanotorwa ngazi? Ah, ndanga ndisina. Pawazonditsanangurira iwe kuti ropa rakabuda rakafanana nehanzvadzi yavo. Eh. Maropa akaita matatu kai? Akaita matatu. Rinoti rehanzvadzi yavo ndo raibva pamwana wehanzvadzi. Mwana wehanzvadzi ndiye aitorwa rehanzvadzi yavo, ini ndichitorwawo rababa vangu. Saka maropa aya anoita mairi anonge achiratidza kuti iro ropa rehanzvadzi iyo neropa rabhudhi ava rakafanana. Chidimbu chishoma chisipo ndechekwaamai. Chekwaamai chinoda kuwanda sei? Hachiwandi. Ndomuridzi weropa. Asi chishoma chidiki diki ichocho ndozvekwaamai asi chikuru ichi ndo chinoratidza kuti dzinza ndeiri. Ameno kune vane mubvunzo iri panyaya yanhasi. Hanzi mune here chekubvunzawo sekuru panyaya yatatsanangurirana pano kana kuti pane zvavasiyawo zvamanga muchida kunzwa movabvunza. Ah, handina chekubvunza nekuti matsananguriro avaita ndizvozvo zvandakatangawo kunzwa chero nevarwi vehondo vaive nababa vacho vaingotsanangurawo matsanangurirwo ayo zvaiitwawo nehanzvadzi yavo baba vacho pamwe chete nemwana wehanzvadzi yacho aive nababa vacho kuhondo ndomatsananguriro aaita. Zvinotendwa, zvinotendwa. Tarisa iyi chibadzi. Achi pana kana nenzeve dzacho. Hazvidi kupomera zve. Ah, unganzi unoona urohwa nevanhu vauda kuramba zvinhu zvisiri zvako, zvinhu zvako. Unourayiwa. Ndezvake mani murume. Ah, unourayiwa nevanhu. Unourayiwa nevanhu vauramba zvinhu zvako. Ah, Robert. Hameno tione mazuva here ekupirikira una sei baba. Ah, ina handinawo muzukuru wandakasangana naye mubasa rangu imomo ndokutaura nyaya yake yokuti inini ndakazvarirwa kuhondo ndiri mwana wekwaGushungo asi pane kuramba kuti ndiri mwana waikoko kune dzimwe hama dzimwe dziri kuti ndiri waikoko zviri kutsigirwa nevakamwe vakanga vari kuhondo kuti ndiri mwana waikoko asi ndoitawo sei ndakati a inini hapana chandinoona zvandingatokwanisa kukuita ndekuite kukutorawo ndoenda newe kumasvikiro unovheneka chandingangokumbira ndechekuti zvinenge zvabuda ikoko gamuchira zvichabuda uchinzi uri wekwaGushungu gamuchira zvichabuda uchinzi hausi wekwaGushungu zvichidai watoisa pfungwa dzako neraramo yako kudzinza rekwani rekwaGushungu kana wanzi hausi hausi saka zvabuda muno mati kune vamwe vari kuramba eh vekwaGushungu hongu vari kuramba hongu changamire kuti mwana uyu asiri kwaGushungu hongu ndinokutaurirai kuti aina amai vangu vanoera shava mwana ndivi kwaGushungu naamai vangu vanoera shava anoramba kuti mwana haasiri kwaGushungu uyu ngavadzokorudze futi kuita zvavakaita izvozvo mwana ndive kwaGushungu asi akura kawo hongu achada kuchengetwero haasoda kuchengeta aa murume mukuru kawo ndizvozvo waakuzviitira kaiwe mwana Hongu, chiri kudiwa ihama hongu, nekuti hauna hama hongu. kana iwewo uchitambira kwako wega usiri mukati memusha wako nedzimwe mhimbo hauzivi kuti dzinobva kupi nekuziva dzinza ziva dzinza rako hakuna munhu anorarama kunze kwomusha asingazivi dzinza rake kuti ndeiri Hongu, uri kuzvinzwa hongu. ndinozvitaura kainiko zvino ndozvandiri kukuudza izvozvo kuti uri mwana wekwaGushungu anenge azviramba kana muno mudare ngavapindi tinotenda ndakavamirira atozvitaurira ndapedza ah titonzwa kubva ku- mwana ndiwe Gushungu ndapedza mwana ndiwe Mugabe ndapedza hatizii dzaiitawo baba wacho kuti vaidzifambisawo sei murongwa wavo vanoziva sevanhu vevarume hauzivi zvazvinozofamba zvakaita izvoro parakatorwa rikaonekwa rakafanana neravo ini ndasvikawo pano ndiri kuti aa iwe uri mwana wekwakati ndakati ropa nini tavaviri mukupupura nyaya iyoyo imwe chete saka munhu achazopikisa hatichazivi kuti aani achizivo zivo ane zivo yake aane zivo yake neiri pano totosirai kuna Gushungu kuti pane here mibvunzo yavari kudawo kuna changamire Ya, mibvunzo a mibvunzo handina mibvunzo asi kutongoti mhungamiro dzemafambiro ekuti mukufambawo kwangu pamwe chetewo nezvimwewo zvandinenge ndichizviitirawo semunhu anonge achishava-shavawo nekuitawo zvinhu zvekuraramisawo mhuri yangu ndozvandingatokumbira kuti ndigone kunge ndichivhurirwawo makwara vaitozviziva kuti ndiriko saka vanogona kutora divi revezvematongerwo enyika vanenge vabhadharwa mari kunzi munhingirikini miitai kuti haasi zvino ivo vakatora divi iroro inini zvakureva kuti zvavakanga vakambovimbisa kuti vachange vachigona kunge vachishandawo neni vachigona kundiwanisawo kana chigaro chekutiwo chinenge chiinewo chimiro chiri nani kana pavanogona kuita kuti ndinge ndichishanda ndiri ndinenge ndichingokumbirawo kutiwo ivo asekuru vakwanise kunge vachivhura makwara akaita saiwayo pari zvino mwanangu wotokumbira kwavari imbokumbira kwavari zvaunoda kuna sekuru vacho kwavari vanhu vari kutaura nezvavo Vanokutaura. Uchionekwa Ndinotenda kumbira zvavari kuda kwavari Ah, ndinotenda ndichaita saizvozvo aiwa ngaichisiye matambo aiwa rapetwa zvakanaka ranzwikwa tichitendawo changamire nemabatiro avarita tichitendawo vauyi To Zim News Bit TV. Pane ndakubvunzai mubvunzo 1 unoda Answer inoti hongu kana kuti kwete, yes kana kuti no, tichipinda munyaya yedu yanhasi. Muri mwana here wathe former and late President Robert Gabriel Mugabe? Hongu. Mwana ari mwana wemunin'ina, ari mwana wemukoma, kana kuti mwana wavo nyakutumbura? Ndiri mwana wavo nyakutumbura. Born 20 April 1977 paChimoyo. Saka ivo baba vaive pavaive ikoko, vaive nehama dzavo dzavaive nadzo ikoko dzinoziva mafambiro azvakaita. Ini kungotiwo semunhu akazokura asina, toti ini ndoti asina mubereki, nenyaya yekuti baba vangu ini handina kumbogara navo, ndaigara naamai. Baba vanova vaMugabe? Ehe, ndaigara naamai. Asi ndichigara naamai, ivo amai vacho vakashayawo ndichiri mwana wechikoro, ndichiri mwana mudiki, zvekuti dzimwe information kumwana dzinenge zisati dzakukwanisa kunge dzichitaurika kumwana kana kuti kubuda kuti zvakamira zvakadai zvakadai, nekuti unenge unguriwo mwana akachengeteka pane vamwe vanawo vanenge varipo. Toti semuzukuru, nekuti munenge muri mumusha maamai maunenge uchigara. Saka semuzukuru, pamwe hausiri wega muzukuru arimo mumba, mune vamwe vazukuru, kwozoitawo vana vemumusha imomo, nekuti amai vangu vanenge vasiri mwana wega imomo. Mune hanzvadzi dzavo, mune vanin'ina vavo, saka munenge muri vanhu vanogara as a family, zvekuti pazera racho raunenge uinaro iwo, kana paine zvimwe zvinhu zvinenge zvichitaurika, zvinogona kunge zvichitaurika, but it will be more secret than kuti zvinove publicized because of your age. Ehe, panguva yacho haa, handina chandakanga ndichinyatso, ndakazoziva ndatoti kurei. Saka vanoti amai venyu, the late, vakaenda kunorwa hondo? Ehe, amai vangu, ehe, amai vangu inini, mataurirwo azvinoitwa, kana kutoti according to the information yandinayo kusvika pari nhasi, amai vangu inini vakaenda kunorwa hondo zvechokwadi. Manga muri muna 1976, somewhere there, beginning of 1976. Then ininiwo ndakazozvarwawo 1977 paChimoyo, vanoti paParirenyatwa yekuChimoyo ikoko. Ehe, kunyange zvazvo anoti akagara neni wacho pari zvino akashaya, asi mwana wehanzvadzi yavaMugabe chaiyo chaiyo, toti last born yemumba mavaMugabe, mwana wake musikana ndiye akagara neni. Iye anotiwo panguva yaakazonge akazonge anewo pamiri pakewo, akunosunungukawo wake mwana, ndo panguva yaakazonge akusiyana neni inini. Inini ndakuno ndinonziwo ndakazenge ndakunogara kunonzi kuOsibisa naComrade Feichung. Ndo vakazenge vachi maziviro andoita Comrade Feichung, vanonzi vakanga vasingachengete inini chete specifically. Aiwa, but vanonzi ivoka vane vakanga vari in charge nevana vakazvarirwa kupi? Kuhondo. Kuhondo. Kunyanya paChimoyo. Ehe, paChimoyo pa, but ivo vari pane another base rainzi Osibisa, rinenge richinzi ndo rinochengetwa vana chete, mainfants. Ehe, saka ivo Comrade Feichungu vanonzi idzi iinformation Ndizvo dzekuti vanonziwo vane wavowo mwana wavakaitawo ipapo ainzi Chipo. Saka Chipo uya neniniwo nevamwe makakurira ipapo. Takakurira ipapo, ehe. Ndisingazoziye uyu akazosunungukwa nemuzukuru wangu, because iye akazosunungukwa later, kuma anenge wekunana December 1978. Ehe, saka munoona kuti pane difference tongoti gore nehafu. Ndanga ndatoka munhu kakutoti zivei, kakutojamba jambawo, kachiitawo zvakanenge achiita. Asi vana vese, manzwiro andakaita, noti haisi information yangu yekuti ndini ndinoziva kuti, asi manzwiro andakaita ndekuti vana vese ndokwavaichengetwa, kwaComrade Fechung, kuOsibisa ikoko. Then vana ina handizozive matorerwo andakazoitwawo naamai vangu kana kuti mafambiro atakazoita, asi chandinoziva ndechekuti ndine nguva yandakati tichipinda munomu, vanonzi vakapfuura nekuChivhu, kuManyene, kuAssemble Point. Saka vabva paAssemble Point, vakabva vananga straight kumusha kwavo, kwaamai vangu, ndekwaMutare, kwaHonde. Right, saka vananga kwaHonde kuya kuya, vanonzi amai vangu inini vaka vasingade kuti ndizikanwe. Saka vakanditora, vakanondiendesawo kuna tete vavo, hanzvadzi yababa vavo. Vakanoti mwana uyu, tete vaya vakanzi, "Mwana uyu, kana paine anobvunza, munoti mwana ndewenyu." Saka tete vaya vaya, inini ndinongovati tete Jeni semataurirwo azvaingoitwawo, kungonzi, "Ah, Tonderai akambonogara kwatete Jeni uku." Saka tete Jeni vaya vaya pavakagara neninini, vakazonoita zviya zviya zvekuti inini se munoona 1977 kusvika 1980, towards independence, handitika? Pane period yekuti tongoti 2.5 years, somewhere there, handiti? Unenge wa munhu autokwanisa kutaura. Saka ndinonzi manje ndakanga ndichitaura manje chiMosken. Saka ndainzi ndaibva ndatanga kuchemera pawo manje kuti, "A, ndinoda pawo, ndinoda pawo." Saka paya paya tete vaya kuti vachirambe vachiti mwana wangu uyu manje, mwana uyu haasi kutaura chimanyika manje chavo cheche, ari kutaura chiMoskeni manje. Ha, pakabva pavaremera. Ndo zvaka zvakonzera kuti tete vaya vaya vabva vataura nana baba vamai vangu kuti, "A, uyu munhu ndaite se ndatore mwana wake uyu. Hai, uyu mwana uyu, ha, ndaadzokere kuna mai vake. Ha, handikwanisi kuti ndakundikana." Ehe, saka ndokuzodzokera kwandakaita mumaoko amai vangu. Vachizonditorisawo mabirth certificate. Birth certificate rangu raka rarakadhindwa 1980, 1984, ndopandakazotoreswa remuzita maamai vangu. Ndo yanga yanyaya yekuti ndichiita zvekuenda kuchikoro. Saka ndanga ndiri muno muHarare, ndichigara pano paGlen Norah. Ne amai vangu vanga vanemba kuGlenview. Saka toti ndaigara kuGlenview, asi manje senhau yekuti kuGlen Norah ndokumba kwaamai vangu, kwabereki. Saka inini ndine part yandakadzidza kuGlenview. Right, asi ndichibva ndazotransferwa, toti primary yangu iyoyo ndakazopedzisira futi chi ndaakuGlen Norah. Grade 6 negrade 7 ndakazonopedzisira kuShiredenga Primary, kuGlen Norah. Then from there secondary yangu ndakaitira futi kuGlen Norah ikoko. Ya, asi amai vangu vakashaya ndandiri ndandi it was a tender age zvayo, but vakashaya ndaaform 1. Ehe, saka ndakazosara hangu ndopesa zvana form 2, form 3, form 4. But myself immediately. After ndapedza chikoro changu, that was 1996, kunana 1997 ikokoko ndaandiri munhu wekuti in my blood ndakangogara ndiri toti politically motivated. Saka I had to join within the ranks dzeYouth League yeZANU PF. From there, ha, I'm a very known person, especially if you come to system yepa ZANU PF headquarters, paprovince, and also because I was at district level. Then until today I'm also still at district level. I never rose up zvakanyanya stereki politically. Maybe I may say because dimension yepolitics of today yakati siyanei nedzekudhara, because dzekudhara dzainge dzichi if you are determined, you could rise up, but dzemazuva ano ndedzekuti if you have got money, you can rise up. Saka inini, since I was a person who had no parents, I had to keep myself. I did no, I cannot say I had no opportunity to rise, but myself, I had to keep myself at low levels of at low political levels. Ndaingogara ndiri a district official. Yeah, that was my position from way back. If you go to Glenview 1, you search ma records angu nachairman Shinya, you will see that from way back 1997, I was in the Youth League yeZANU PF at district level. Then kuzosvikawo ndaita wemain wing, but at one time ndati kurei kureyo ndakazenge nda muHarare Central. Pane patime pandakatoti pandakanga ndaestablisha malinks ebackground yangu kuti haa, inini vaMugabe is my father. Then after ipapo there had been some arrangements dzakaitwa dzekuti ndakanga ndakugara mucity center. Saka I had also to be part of the district reHarare Central too. Handiti tirakume akati makugara mucity center, amai vachiri vapenyu, semwana wese makambovabvunza here kuti baba vangu ndiani? Ya, izvozvo I don't want to lie to you. Ha, ndanga ndisati ndasvika that age yekuti I could be able to sit down with my mother and ask. In fact, izvozvo zvacho zvekutoti inini I have got no father, such an information yanga isiri much into myself, because my mother was a person wekuti vaive munhu wekuti she is one of the people vakatanga kucrossa kuenda kunana South Africa vachinouya nemamachines, masewing machines. I have got pictures, maphotos avo ndinawo, even on my phone I keep them. Saka vainge vari mukasvika kuGlenview kwavai pamba pavo chaipo chaipo kuna 14 Crescent, munonzwa vanhu vari mutori imomo vakakurira vanokuudza kuti haa, no, amai vavo vanga vari munhu wekuti she was an entrepreneur. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani. Sekuri kuvimbisai kwatakaita, tinavo mukoma Tonderai Mayeka, mukoma Tonderai Mugabe. Takakupai part 1 apo vakanga vachitaura kubva pavakazvarwa, upenyu hwavo hwavakararama, uyewo zvakare nepese pavakaedza napo kuti vave vanozivikanwa kuti aiwa. Uyu iropa rekwedu, masanganiro avakaita na the late President Robert Mugabe kuburikidza natete Bridget. Nhasi nyaya yatiri kutaura nezvayo inyaya yemaDNA to prove kuti uyu murume uyu watigere naye pano zvechokwadi here munhu wekwaMugabe, mwana wekwaMugabe, ndewekuGushungo clan. Hama dzimwe dzati tinoda kuenda naye kumaDNA. Ehe, saka because dzimwe hama dzakagara dzichiziva, I want to say aive neni kuhondo, aive neconfidence because zvinhu zvakaitika aripo, right? Ende akatombogara neni, saka iyeye ndiye akagara achiti, "Aiwa, ini ndiri prepared." Kana uyu umwe futi mwana wabamunini aive neconfidence kuti, "Aiwa, isu takazvinzwa kare, zvinhu zvakataurwa kudhara. Now me as an old son of the family ndinozviziva, saka I'm prepared to go naye kumaDNA." Right, but now zvaiitika ndezvekuti kuti tiende inini nemwana wababa munini nemwana watete uya, macharges acho aiwandisa. Ehe, so malawyers ndo akati, "No, you can take one person from chi from these two. Unogona kuenda nemwana wabamunini kana kuenda nemwana watete." But now mwana watete ane advantage yekuti ukaenda nemwana wababa munini ka, kana maamukoti ava futi vanogona kunoargua Kuti haasi mwana wababa munini. kuti ah, saka ehe, mwana wekwaMugabe ka, but iyeyu ka, uyu baba wake kandivava muridzi weiyeyu wemwana uyu. Oh. Ehe, saka ko kana baba vake variwo vakapinda kuna Ehe, saka now the best way ka ndeyekuti you must inquire first from the institutes dzinoita zvemaDNA kuti is it possible kuti munhu anoenda ada kuziva kuti clan yababa vake ndiyo here, iye ada kuziva nezvababa vake, anokwanisa here kuenda nemwana wehanzvadzi yababa vake? Bva taenda, takatanga kuenda nekwa kwaTinashe Mugabe, tichinobvunza kuya kuti is it possible. KwaTinashe Mugabe vakanoti it's very possible because chinoitika ipapo ndechekuti pane anonzi ma-Y chromosomes nema-X chromosomes. Ma-X chromosomes ndo anorepresenta blood raamai, ma-Y chromosomes ndo anorepresenta blood rababa. Saka it's very very possible kuti uyuyu anotorwa ma-X chromosomes ake, which is blood raamai vake, anditi? Uyu otorwa ma-Y chromosomes ake, which is blood rababa vake. Zvinhu izvozvo zvinongodzoka kunoratidza kuti vanhu ivavo, because ropa raamai veuyu ndo futi ropa rababa veuyu, saka zvinongodzoka kuratidza kuti vanhu vakabva pafamily one. Saka now ndo pakanzi nemalawyers, right, kana if it is possible, it is best you go nemwana watete, because mwana watete, tete ihanzvadzisikana, haizoclaimwe kunzi zvazvabuda ropa richinzi ndiro ratete ivavo. Saka kana riri ratete ivavo, ndo muridzi wemwana. Wemwana, nekuti Handimaona? Mukadzi. Nekuti mukadzi. Saka ndo maitiro azvakaita mai. Takabva tazoenda kupi? Kuma DNA. DNA test kuya kuya nemwana watete. Then bva zvanoitwa, asi though takazoendawo hedu kudifferent institute yemaDNA test, because kwaTinashe Mugabe ka neikoko kwacho kwatakazoenda kwakazoita difference yealmost kuma-$50. Ehe, saka uko kwakazove cheaper bichana than kwaTinashe Mugabe. Saka izvozvozvo manje zvakaita kuti inini, sezvo ndirini ndaka ndichibhadhara mari dzacho, takabva taita opt kupi? Kwakachipa. Kwakachipa kwekwe. But though kunoendeswa maDNA kwacho kunogona kuri the same place, because kuLondon kumwe chete ikoko. Saka then bva taisa masamples edu ikoko nemwana watete. Saka munhu anoisa masamples ake muenvelope make, ozvinyorera zita rake, ofila fomu rake. Uyu oisawo masample ake muenvelope make, ozvinyorera zita rake, ofila fomu rake. Mosubmita, zvinobva zvazoiswa muone zienvelope manje, since zviri zvevanhu two ivavo, zvotonyorwa kuti muna nhingi nanhingi umu varoda kuziva kuti are we related. Saka paya paya panobva panyorwa kunzi umwe wacho ari kunzi mwana watete, umwe wacho ari kunzi mwana wehanzvadzi yani, so that pakunotesta paya paya vanoziva Tikutesta chii? Tikutesta chii. Saka panobva uyu anobva atestwa maX chromosomes, uyu maY chromosomes, zvoonekwa kuti zvakamira sei. Saka ndo maresults acho akanobuda manje iwayo ari 99.99 percent. Percent. Saka ndo mamiriro azvakanoita pamaDNA, which means kuti everyone now Saka achiuya, handi achiuya maresults, wapiwa tendera, achibva wavhura envelope? Zvazvinoita manje, panoya maresults pai pai, nokuti ivo vanoti ukada kuvabvunza kuti nditaurirei kani kuti zvakamira sei, havatenderwe kuudza munhu maresults ake. Ivo vanongoti maresults, because munenge makasiya madetails enyu. Saka vanofonera uya uya akauya newe, wakauya mese, munofonerwa. Uyu pake anofonerwa, iwe pako wofonerwa. Chiuyai, maresults akaita se Akabuda. Chinongozongoitika chete mapindamo chete, it's shivering nekurova kwehana kuti wakomana here, wakomana, ezvinezvi zvinhu zviya zviyaka, ha, handiti mazviona? But it happened Mapinda. kuti tapinda, takabva tachinzi envelope yaLorencia, because chinenge chiri chisheet ichi chakangofanana, asi panenge paine zita remumwe nezita remumwe, kuti uyu akatestwa nanhingi chete, but nhingirini anenge zvakafanana. Inenge tongoti i2 copies. Munhu yake, munhu yake. Saka then mavhura paya paya, Uchidedera kutendera. Ehe, uchidedera kudai, ndo paunochitanga kuchitaurirwa manje kunzi izvi zviri kureva zvakati apo neapo apo saka ivo vakati there are more than 15 loci elements in yourselves dzinoindicata kuti zvese zviri kubuda zvakafanana. Saka vaingokombera vaisa rule up, wobva wati handiri kuona uku kwaLorencia, uku kwako, Kwatonderai. kwaLorencia, uku kwatonderai, uku vachikombera. Saka pakanobuda only, ndofunga panenge pairi chete pakabuda pachinosiyana, zvimwe almost 15 zvanga zvakafanana. Saka izvozvozvo manje maratios iwayo tikazomanhingirina, ndo ari kubuda kuti 99.9 99.99 percent. Ehe, ndo zvavakataura. Then pane yavakati likelihood ratio. Vakatoti ah, this likelihood ratio ndo yakatsanangurwa ichinzi likelihood ratio iri kurevera kuti vanhu ivavo vangangodaro vakafanana here, because ehe, munogona kunge muri same blood, muri vanhu vamwe chete, but vanhu vakakuonai imi musina kufanana pazviso kana pachenyu, musina kufanana zvokuti munhu anotoona muri vanhu vakasiyana, but muri vanhu vesame family. Saka ndo pakanzi likelihood ratio kazhinji ukatoona iri above 10 ka, inoreva kuti vanhu ivavo they are almost similar futi. Kana ukavaona, they are almost similar. Saka zvitonzi iye ava vaka iri more, because yangu inini likelihood ratio inenge yanga iritori pa45. Saka kureva kuti ningirini siblingship yacho iri kubuda iri 99.99%, handitika? Then likelihood ratio yacho yekunzi mungangove muri vanhu makada kufanana ndo iri kunzi ukangoona iri above 10%, zvinoreva kuti vanhu ivavo they are almost similar. Saka ndo iyoyo yangu inini yakauya iri pa45%, kureva kuti we are not very far away from being similar again. Ehe. Ndokutora maresults ako. Ndobva ndatora maresults angu. Mwana watete akati chii wakaenda naye? Mwana watete Akati chii mabuda akanzi sekuru nemuzukuru? Mwana wate sekuru nemuzukuru. Ah, pakazobuda paine macelebrations. We had to go kutombotonogara pasi, because iye akatoti ha, zvandibva ndafema, because I was under pressure, because munhu wekuti akanga achitukwa. Kutoda kuti idzi from ehe from some angles munoziva mm. zvakafanana ndinonzwa zvangu zvimwe zvakasiyana siyana mamwe mazita akawanda andinodedzwa nawo mm. eh, especially nenyaya yekuti takazvarwa kuhondo kumozambique ah, unenge uchitotaurwa unzi ah, muda kuviga makarusha pano imi mm. handimaona but ka zvinhu munoziva zvinhu zvekunzwa inini senge inini handikwanise kuvenga munhu on behalf of zvinhu zvekunzwa yeah. because it might be true mm. it might be false mumwe mm. munhu ka anogona kutotaura zvinhu zvisina kumbobvira zvataurwa mm. oti vanga vachiti zvakati saka eh, but zvinhuwo zvandinenge ndingonzwa but i don't bother mm. i don't mind ini chandongoda chinhu ndechekuti eh, i need dai zvaibvira kungoti some things of that nature kune mamwe mafamilies ka hazvimbonyanye kunyanye kubva zvanetsa manetsero akadai because zvinosovhwa from a family perspective. Zim News Bit TV. Tozoti eh, kuzouya umwe wakazouya panapa uyu Karigamombe unozi Karigamombe ndikataura naye panapa chitaura naye iye Karigamombe picture yangu panapa akati ah munhu uyu ndinenge ndomuziva iyi ndikati iwe uchimuzivira kupi kanzi ah unenge Johnson ndikati Johnson wacho ndini ndoKarigamombe ndikati unomuzivira kupi iwe kanzi ndakasenza naye kumabhazi ndikati shuwa ndini okay. ndini wacho mm. kanzi ah. ndikati kuzwa mfumba zikanzi ah ndada kuti ndiziwo nezvemwana uyu wa mwana wa ari kunzi ndiwa mukoma wangu mm. ndokuda kuti ndiziwe ndikati ah ini ndakatonzwawo naiye mm. akunditaurira kuti iko ndo zvakataurwa mm. zvisina ana iye ana chungu chungu hameno zvemachungu chungu izvi eh. wanoziva nezvazvo ndikati edza kuti utsvage uone kuti ungaona sei haanga achizvitsvagirawo zvake kuti aonana nevanhu vake uyu ndichionana naye uyu uyu akatiko ini takasedza tese mabhazi iye akazochinjira kufire brigade iye Karigamombe ndokwakasichinjira kumbazi kuya zvino toita sezi ah kanzi nyaya yenyu iri kuzikanwa okay. Saka inini manje ndikuda kuti ndinotaurire mudhara kuti iko wamaika tawaona zvino wamaika zvatawaona handizivi kuti munoti kudii nazvo asi kuti ndimuone hapasi nyore nekuti shuwa kuti ndimuone ini ndopinda tribe futi inini pachezvangu kuti nditaure kuti uyu mwana waye nenyaya yagrace okay. Uyu hamuzomuoni uyu okay. Hamumuoni uyu ndiye uri kunitaurira pakudii kanzi haazombo hamufi mamubomwana futi kana akazviziva because anenge akutyira mashazi evanawo ndikati a ah. Zvino poita sei bcause takaita three years tichida kuti tione iye achiti ada kuona Mugabe three years achingoti iko anotora leave rake muna December January kana December ipapo ipapo ndo paanotora leave rake saka ini chada kuonawo time yekuti ndiige inini ndikangozikanwa chete kuti ndini kufambisa nyaya ndini kufambisa nyaya eh. handizoonekwi saka inini ndichaedza kuti ndione kuti ndingambosvika sei kuti tione mataurirane neya ndikati awe tinga tichichairana mafoni eh. kudzimara dzimwe nguva akazodzamara anibloka futi okay. Nenyaya yekuti ndoti iwe zvinhu zvako zviri kufamba sei utaza kumuona sei utaza kumuona sei sei ah. Gore rekutanga rechipiri rechitatu ndikati iwe three years manje uri kuti utadza kumuona mukoma wako eh. Sei? Hanzi a zvese izvi zvese zvinopinda nekusaidi kwekuti nditaure naye chaicho zvazviiti. Asi semukoma wangu ndichaedza kuti ndione kuti ndikadii ndikataura naye sei. Ati ah, ndiri kungorindira. Kwazosvikira kuti iko apa pa warwara wadii wazosvikira wazotorerwa apa newakaitawo basa rawa. Ko iwe ko taapapi nyaya ah. Ndiri kuedza pandine asi zvinhu zvangu zviri kuramba zvichingodi handina time yekuti ndinoedza kuedza kuti edzai kuti ndipei time tokupa time uyo munhu atorerwa wasvikira kufa futi zvaafa apa toita sei afa kawo iwe wakonga uchitonomona three years ah. Uriwa kuti nditi kudiwo manje ah, tichaedza kutiona zvatinofamba tichingoita tichaedza kuona kuti zvingafamba sei ndiye zii ndomafambira zvoita izvo kakuti a ah, mwana wokuntaura kuti a ah, ndiri kufambisa zvinhu zvangu zvakadai izvo kana kuti a ah, ifamba chiri kungori tongozwa zvakungobuda mupepa umu zvakungodii zvakungobuda mupepa ndati ah ini hapana zvandingamboitei ndikati inini ko leo ari kumbofamba sei kuleo zvinofamba sei leo handisati ndamuona asi ndakambomuona pamariro apa zvino time yacho yanga isiriyo yekuti ndiedze kumubvunzawo kuti iwe nyaya iyi unoizivawo here zvino zvazvisati zvanyatso kufambawo patakatamboonana kumariro kuno muno muglenora muno zvino zvikova zvangokupera zvakadaro saka ndomamirira zvaita izvi tichidzokera kumashure eh, hilda paakadzoka kuhondo makamona achiya nemwana ndizvozvo imimi hapana musi wakakutaurira kuti baba vemwana uyu ndini haana haana kumbonditaurira ini ndakazotonzwa nemwana ini akunditaurira mwana kuti ndanzi ndiri mwana wamugabe ah uyu mwana haana kumbonditaurira kawa kuhanzvadzi yangu kwawakasvikira wachimbogadzwa uku haina kumbotaurirwawo nezvayo futi haana kumbozombotaura nezvazvo ko zvinofamba sei kuti zvinhu zvisvikire pakadai ah ndizvo wakuti ndiri wozotaura zvava zvekuti ko ndakaenda kunotorwa ma madna eh, zvapruvwa kuti iko ndiri we weikoko ndikati ah well hapana zvandingamboita tikaenda naye uye uye wacho muzukuru wa wa waye wa wamugabe here kana kuti chii anonzi kana kuti iye bridget wacho handizivi ihanzvadzi eh, ya takaenda naye uko kwa kwamudede uko eh. takapinda ne kwamudede tichinobvunzwa nezvazvo izvi zvekuti iko zviri kufamba sei sei izvi kukabva kwanzi iko eh, uyu wekwamudede wanga uchiti iko ah, ndiwo wakabvunza manje iwo wekwamudede wachibvunza uyo kuti iko iwe liyo anozviziva here izvo iwe ini ndanga ndiri kuhondo ndindoziva nezvemwana uyu liyo haana kuenda kuhondo muchaire foni zvakaita kokuti ko ruzha rwakaitwa mumaofisi muya maofisi akaita zvekutovharwa achipenga akati muri kusaidha uyu wamuri kusaidhira uyu uyu mwana wake uyu inini ndanga ndiri kuhondo ndinoziva nezvake mwana uyu ndisitoziva ndinoziva nezvemwana uyu zvekuti taitomutengera hembe ndisu zvino ndakazochamawo ndozwa zwa zvakafa mufuti iye wacho iyo asi mamudede macho imomo maofisi akavharwa achipenga iyeyo achiti muri kuda kudzivirira uyu uyu mwana wake uyu tinga tanzi isusu manje ipapo ukanzi iko wakazoti eh, zvamunoita ndezvekuti iko imi mozobva panapa. Moenda kwaZvimba. Maenda kwaZvimba munotaura nyaya yenyu kuti tizochinje zvinhu zvese izvi zvinenge zvabva kwaZvimba. Katawana muzukuru uko kwatinoenda uko kwaZvimba uko zvinoenda hazvingosviki kungozi bvu hazvingozi bvu tinotosvika isusu tomboona kwasabhuku zvoenda madanho kuti zvisvikire kupa pane uyu munhu mukuru wekuti kungosvika zvekuti hapaite panotosvitsa pekuti hapaite pekuti tione masvikiro acho hatina masvikiro acho zvinoda kuenda stage sei. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV. Eh, tochienda panyaya yamukoma Tonderai, makatanga kuzivana rini? Mukoma Tonderai first time yekuti ndivazive takamboonana kuEastley uko. Taonana kuEastley takada kuita kafriend ndisati ndaziva kuti mwana wapresident handiri muri kuona. Saka nyaya yamukoma Tonderai yaita kunge iri kungovigwa vigwa zvekuti akatadza ku ende pacho paaigara akandinongedzera pakona paya paya pa, pa saka haana kuzobatika ndobva tazogara tazoita imwe meeting haa ndofunga some years later ndobva atondiziva zvikanzi osi mwana wamadimudza here ndini koyo ndini zvikanzi a takamboonana kueastly so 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 ndini tonderai handiri munzwa pandakazonzwa kuti ndiye tonderai ndakabva ndamuziva because panguva yacho yatakasangana kueastly ikoko nyaya idzo dzakambotaurika futi ne pane vamwe comrade ndakukanganwa zita rako but ravo but vainwira painzi paRed Fox nana mudhara vanhu vaive vekuti vaiti vakanwa zvinhu zvavo zvaive zvesecret but vakanwa maigona kuti maigona kuitawo mukana wekunzwawo zvavanenge vachitaura kana vakanwa because taitofafarira kana vakanwa than vari sober because kana vari sober those people were dangerous vanga vane pfungwa dzedze dzemuhondo ende vanga vari madisciplinarians akaomarara ekuti maroerwo ataitwa soka wangotadza chimwe vaida discipline ende discipline yaikosheswa saka mentality yavanga vanayo yekuti ukatadza discipline unogona kubhombesa vanhu haina kupera muhondo saka vaiti nyange uri mumba iwewe ukatadza discipline unogona kudi unogona saka tairohwa nezvimatanda zvakaita fanika izvizvi ndo zvatairohwa nazvo tainzi ukanzi prone position take within 5 seconds unofanira kunge watorara nedumbu wakazviexposa kurohwa kunogara kunoku saka waiti ukaudzwa kuti uri kurohwa 10 hard stroke haufanira kuti waitoziva kuti ukatoisa maoko uku unototyoka saka waifanira kutoshingirira kudzirohwa saka mitemo yavo manje yainzi kana pane vaenzi haufanira kutambira kure and haufanira kutambira padhuze saka ukazvinzwa izvozvo ndiwakufanira kuziva proximity iri kutaurwa kunzi iwe haufanira kuenda kure because unoda kutumwa pakanzi panoda kufanira kutumwa unofanira but haufanira kuve padhuze pekuti unoanoya vaenzi kana kunzwa futi nyaya dzavari kuita sei dzavari kutaura saka isusu takakura tiri vanhu vane discipline dzekuti vanhu vaigaya kuti vanhu ava vakatopusa nenyaya yekuti discipline yaunenge haudi noise nevanhu because unoziva kuti ndikangoita noise nevanhu ndikaonekwa chete unoitwa zvakaomarara kana mari chaiyo mumba hayaisambovigwa mari mumba tiri kuziva nguva dzacho idzodzo idzo vaiuya mari dzaiuya dziri maenvelopes so dzaingoiswa mumba yongokandwa vakasaziva kuti kune envelope yemari iri mumba imomo ndiwaitovayeuchidza kuti kune envelope yamakasiya yemari ikanzi yashota panenge pakaomarara panenge pakaomarara saka zvinhu zvavaitaura waitoziva kuti zvinhu zvavaitaura ukangozvinzwa iwe isecret yako saka pakambotaurwa nyaya yamukoma Tonde manje ava vaitaura navo vaitaura kuti utaura nhamo dzezvikanzi aiwa ikona nhamo dzenyika Tonde saka ina handina kuziva kuti ndiye Tonde uye uye watanga ndambosangana naye kupi kuEastley saka patakazosangana manje Achinditaura kuti ndiro iwe ndakuziva iwe. Ndikati unondizera kupi zvikanzi hausi mwana waMadimudza here? Ndikati ndini because isusu hedu our families eh, vanga vari close uh, like I said kuti mukatarisa newspaper re rinofanira kunge iri Saturday 7 uh, June 1996 or Sunday but yanga iri musi wa 7 mukasisa munozoona picture iyoyo yababa na na vamugabe eh, vasati va president eh, kuhondo then you can see how close those eh, people were so kuna eh, former president nababa vangu vanhu vanga vari very close zvekuti vaigona kungofonerwa kunzi chitouya izvozvi kustate house chitouya izvozvi kwakati ndoda kuti undiitire zvakati ndoda kuti undiitire zvakati saka vanhu vekuti they were actually friends zvekuti masecrets they would share andinoona saka inini ndakakwanisawo kuwanawo secret ipapo but tauku paakazondiziva manje ini ndandisamuzivi zvikanzi yausi mwana wamadimudza here ndikati ndini zvikanzi ati akambosangana pakadai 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 ah, ndibva ndatozomusa ndikati ndiwe ndandakutokanganwa because anga achinja anga ane zvimwe zvivanga ani murona zviri ababa nezviri ababa nguva yacho iyoyo anga asina eh, anga asati ane zvivanga izvozvo ko zviri kufamba sei uri kuita sei zvikanzi a shamwari zvinhu eh, ndiri kungokiyakiya taona eh, iwe uri kuita sei ndikati ano ah, uri kuona organization inonzi Zimbabwe Heroes Dependence Forum ndiyo yandiri kucheya so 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 uh, but tiri kuda spokesperson uh, uri kuda here akati a ah, ndiri kuda For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV. Mukoma Tonti, judgment yabuda eh, isiri favorable kwamuri. What's the best way forward for you? Plan yenyu iri kuti chii? What is the next move? Ndeyekuti ava vanhu havasi kuda kuita open up with me kana kutombokwanisa kutaura because munoziva zvinhu zvinoinvolva upfumi nemari eh, some people vanenge vachingoti oh, ah, its our benefit ndezvedu haiwe hatidi kunzwa saka ndo zvavari they, they always fight but inini ka I, i should proceed and challenge the matter okay. uh, i must eh, proceed and challenge the judgment mm. since now ka at least on that judgment ka mm. chero vaita brush aside every evidence but they indicated that eh, he belongs to the family that's point number one then point number two they indicated that ah a child born out of wedlock uh, they mentioned about that uh, which means kuti if you are talking about out of wedlock it means kuti you are, you are, you are also accepting that he is the child but the only reason why you don't want him close it's because he is born out of wedlock right then point number three uh, they, they, they mentioned that uh, what, what can he be given when everything has been exhausted uh, so there's nothing he can be given so all those bases are the reason why they had to brush aside every evidence that we had including kuti vati haa hapana need yekuti tidzoke tiite condonation tidzoke kureview because haa it is because ku, once they had to condone it means that they, they had to also review so they had to try by all means to block that condonation okay. which simply means that there will be no review of oh. the estate yes so I, I, I'm, I'm going to, to challenge the matter mm, I'm going to challenge the matter uh, to, uh, I must reach the highest stage so that what, the, what I want is to expose whoever that look at what these guys are capable of doing and this you cannot say, you know eh, kana makanzwa kuti kune huku inonzi huku inodya mazai ayo handiti kana kujobora tunhiyo twayo twazvara tuya tuyayo tujobora twofa handiti this is exactly the same scenario because really a person who was born in the liberation struggle and the, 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 the judge who is appointed does not even consider assessing the circumstances upon these children were born. Anongouya ongototanga kungototonga kuti hatidi kunzwa nezvemunhu akadaro. Chichi zvimwe zvacho ka ndo zviye zvine zvakutaurwa nevamwe unzi aiwa jaji uyu otherwise ka majaji aya fanika echikadzi ka pamwe varume vacho vanenge vainewo vana kunze uku saka anenge akutomeka shuwa kuti ah, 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 tikangodzimara tangoti uyu ndiye ka ayayaya takutoita kuti vauyewo saka haatidi handi mazvona eh, eh. What is your last message to the Mugabe family now that uh, legally it has come out the other way? It has been ruled the other way. Eh, eh, chiripo inini message yangu to the Mugabe family ndechekuti no, no matter what judgment, judgment harizi riro ropa ka. Mm. Judgment it's not blood. Judgment chinhu bepa chiri kunyorwa neumwe munhu ane his or her own opinion because those are opinions from a person who is said to have gone to school to study law and may be appointed as a judge and that person has got an opinion and that opinion might be against another person. So the fact that a judge has gone against me does not mean that I'm not a Robert Mugabe son. I still remain a Robert Mugabe son because what is, is what drives me, it's the blood. This is not a paper which is in my veins. It's not a paper or a document that the judge wrote. The judge wrote a document on a paper, but did, does not, that document is not anything inside my blood. That document is just a piece of paper. And to some extent, especially when a person tries to show that he or she is outrightly a player in that judgment, I say it's a piece of trash. And all right, on a lighter note, if you are to die and meet Robert Mugabe, either in heaven or in hell, what will you say to him? He remains my father. I've got no bad feelings against my father. And what happened, myself personally, I understand his situation as a leader. Because like right now, we are trying to say a person, a child who was born in the liberation struggle is now coming to say, Baba VaMnangagwa is my father. Right. It depends with the way he treats the issue, but still that does not mean kuti the child is wrong or the father is wrong, because maposition aya anotori maposition ekutotiwo if you are born iya yanga ichataurwa yekunzi outside wedlock iya of a leader of that caliber, pane mathreats anenge aripo ekuti zvinhu izvozvo mumwe munhu anogona kubvunza kuti haasi asina kuzodai, haasi asina kuzodai, because munhu iyeye haasi in my shoes, saka haatozive kuti it's not easy. It's not as easy as cutting margarine with a hot knife. It's a difficult scenario. It was not even easy to go. Had it not been Tete Bridget kuti vakwanise kusvika neni futi padhuze navo, ndaisambofa ndakasvika futi padhuze navo. And otherwise pandaitozobatwa ka pamwe because vanenge vasina kumbobvira vandiona, vaitogona kusatowitnessa kuti mwana ndevangu, and it was going to be hell for me. But now if I die, like you said, and meet him in heaven or meet him in hell, and I will, yeah, I will just shake hands with him, but tell him that, remember, you left some greedy guys down there. That is what I will tell you. Ah, mukoma 20, aiwa, ndafara kutaura nemi. Ndisanatika on a lighter note, anomaaseka. Handitika. Aiwa, mukoma 20, ndafara nekutaura nemi. Kune vamwe who might want to help you, zvichida kuti kana vachida kuti yatite project kana unoda kuti tiite zvakati zvakati zvinovandudza chi upenyu hwenyu, are you prepared to meet those guys if they are genuinely? Eh, ah, inini I'm an open person. Ndi I like venturing, business venturing, it's a good thing. And I think you can testify kuti vanhu, even vanhu vandiri kurwisana nava, vanhu vekuti it's not easy. Ukatoona munhu anokwanisa kutoita mhasuru inenge senge yandaita iyi, this is a muscle which is more than Hulk Hogan, which I have presented, because one, they are rich, two, their political muscle is too big. So if you see a person of my nature, it means that somewhere, somehow, I am a person who is vibrant in terms of business, because you can never talk of money where there's no business. So it means kuti zvinhu zvese zvandenge ndichiita, ukandiona ndakapfeka kana sutu yandakapfeka, handina kuipfeka mahara, because I will never, there's no inonzi chi, there's no Edgars or Barons which gave me this for free, but I had to buy this, which means that somewhere, somehow, I'm a capable person. The only thing is that opportunity is the only thing which I'm deprived. But had it been kuti vanhu ava, they've accepted me in time, wotonyatsotaurirana, wotoita sei, ndingadai ndakatosevha zvakawanda, because mukatarisa kuti maDNA, how much they charged me, zvese zvemanotarial deeds, chichi, zvese nekufambisa. And chimwe chinhu chakanonotsawo futi ndechekuti, remember kuti patime yakafa baba pakabva paita COVID, saka maoffices aive akavharwa, chichi, saka all such things ka zvakatondikosta. Ndangadai izvozvi zvindiri munhu aripo, even kutaura nasekuru vangu vanokuudzai kuti mukomana uyu, inini chaiye chaiye, kana chero mukaona vanhu kuGlenview kwandakakurira, kana iko kunoku kuGlenora kuno kwasekuru vangu, unongonzwa kunzi this guy is the person wekuti akangoti achibva kuchikoro anga akutofamba nemota. Izvozvo kana sekuru vangu vanotestify. I'm an entrepreneur by birth. Ndotori munhu wekuti zvinhu, kwete madhiri dhiri anonzi hanzi anodhirika aya anosungisa. I'm not part of such deals, but I'm a person anotoita zvinhu zvekuti zvinofanira kundipa mari, asi ndichi zviri open, zvisina nhingirini. Saka I'm very much interested nevanhu vanenge vakadaro, vanoda kundibatsira. Kana achida kundibatsira, ah, uya kuno tiite zvakati zvakati, uya kuno tide. I'm quite happy for such people, because what I'm interested in kusimudzirawo futi zita rababa vangu. Zvangufanira kuti kana even kupolitics kwacho ikoko, iyi judgment iyi haireve kuti haireve kuti ivo kupolitics ka, kana ndichiita zvinhu zvangu ikoko, ndonzanzi aiwa, iwe wakanzi hausiriwe, because that judgment is just a piece of paper. It's not the blood that flows in me. So if I can get opportunities even politically, vachiona the need kuti no, let's uplift mwana uyu, they are very well, everyone is very welcome, as long as zvinhu zvaanenge achitaurawo neni zviri zvinhu zvisingandipinze munjodzi. That's okay with me. There you heard it from Mukoma Tonderai Mugabe. And if you are watching this story for the first time, please go to our video section, news section. You will see there's part 1, part 2 and part 3 as well. And Mukoma Tonderai said he is an entrepreneur. For those that also wants to venture into business and partner him, he is open. Every story has a beginning, every story has an ending. And for today we say bye bye. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi.